hapana zvamunenge muchiita kana muchitukirana revolution. Hapana zvamunenge muchitomboita kana kuti zvamunobudisa kana muchitukana nekuda kwerevolution. Hapana. Hapana. Endi ndonyaya ndaitaura iyoyo yekupinda murevolution muchiri nemazita evanhu. Ziva kuti hamusati mapinda murevolution. Munenge muchitozvinyebera zvenyu. Hapana revolution ine vanhu vanopinda vari kuseri kwemazita evanhu. Kwete. Endi izvozvizvi mukateerera kana zvimwe zvinhu zvinotaurwa namudhara wedu baba mudiwa, havasati vakambotaura nyaya inoburitsa kana even kuti zita remunhu ngariiswe pamberi. Endi tave pedyo nekuda kuti tiningire nezvigaro nekuti ndo mamwe veteran anoziva vakatotanga nayo revolution. Isusu ngatisade kuita kunge sezvinonzi zvakushandisa nhasi kuti isusu taita revolution. Revolution yakatanga before hondo yechimurenga. Vasati vatomborwira nyika inoi kubva mumaoko mevarungu vakatanga kuita revolution. Muvabvunze. Hakuna munhu asina hama ise asina hama muveteran apa. Mese munozviziva. Saka ngasade kupretenda kunge kana kuda kurwarwa makwenzi tichitiza nekuseri kwemiti tichitiza kupota kuseri kwechuru tichiita seizvozvo hazvitibatsire. Handiti mupona. Isusu tiri panapa nekuvaka ningirikini nyika yedu yeZimbabwe. Ndakataura enda handisitombobvisa mazwi angu kana achizorwadza vanhu handizive kuti tichaita sei. But chinangwa changu ndechekuti tibatsirane. Tive nemuono unenge wakanaka usingatipe kuzosara tichikakavadzana kana kuti kunongedzerana sezvandiri kunzwa zvichitaurika mumaaudios emacomrades vachitaura mazita evatungamiriri. Aiwa kwete hatiite hatitambe tichidaro. Iyo ndo mitambo yatingambofa takatombotamba kutaura chokwadi. And it won't work for the revolution. Handitombodi kana kutokunyeberai. Hakuna munhu anouya murevolution akabata mutungamiriri otaura kuti revolution inenge yato opposition party. Ipapo hamusatombopa nzvenga zvenyu. Handidi kana kutombokunyeperai. Ndinotokutaurirai ndakatomira kutotirwi ndakamira pamazwi angu. Kwete zvekuti hanzi tiite basa rekuda kunyeberana. Hakuna revolution inouya munhu akatungamidza zita remutungamiriri wake. Vatungamiriri vese vamuda kuunza panapa vakazama zvavaiedza kuzama hatisi kuzvishora. But the problem yatakasara nayo ndeyekuti pakati pezvose zvavakazama since 1980 ngatingowapa ningirikini space yekubva muna 1980 until now hapana kana wana akaburitsa chinhu kunze kwekupondesa vanhu. Vachisapotwa vanhu vachipondwa chamisa achisapota vanhu vachipondwa achiwenga imomo muZANU-PF macho nemafactions avo avakanga vachiita imomomo zvakapondesa vanhu within the party imomo muZANU-PF macho vakapondesa vanhu. Saka musauye panapa muchida kuti taura nemazita ana achiwenga naana chamisa makuda kuti ndinyatsokudzika dhipi. Handitika. Saka kana zvakadaro manjeka ibvai matongogara makatongoziva kuti murevolution hatisati chakuningirini. Ndizvo zvandaitaura kuti aiwa tinombotanga taenda kuseri kwevakuru wedu tombonogara pasi navo tichivakana navo pane zvatiri kufunga nekuudzana nevakuru wedu timbomira kubatanidzira zvekuti uku mune zvamunenge muchigara vanhu nevakuru wenyu moti futi muchiya murevolution. Vana veZimbabwe havasi kuda kuvhiringidzwa nenyaya dzevanhu vane vakuru wavo. Vakati isusu taakubatana sezvakataurwa naComrade Bombshell Runezugeza. Simply to mean that Comrade Bombshell Runezugeza ndiye munhu ane kutaura kune point yakaunganidza vanhu kuti kuzonzi kune revolution. Kwete vatungamiriri vamurida kuunza panapa vatungamiriri venyu. Inini pari zvino inini handina kana mutungamiriri. Even Comrade Bombshell Runezugeza vacho handinoti Comrade Bombshell Runezugeza havana kuuya semutungamiriri vakatoti ivo vatoya kuvanhu kuti vachengetwe nevanhu. Saka vanhu musade kunzvenga chokwadi chakabuda kana kuti chakavaka revolution iyi mobva mauya nedzimwe nzira dzinozopedzera taumba mastructures mazita evanhu ozopedzera amatargets vanhu vachipondwa vachiurayiwa zvakanga zvichiitika kumashure. Never. Hatisi kuzobvunza zvinhu zvakadaro zvichiitika pano. Zvingakuremerei kana kuti zvingakuitai sevakomana, but izvozvi you need to be noted kuti hazvisi kumbofa zvakashanda. And that is not the point kana the aim of this revolution. Saka kana vanhu tichiri pakati penyaya dzakadaro idzodzo ngatitange tatozvidzidzisa nekutonzwisa kuti hapana revolution yatiri kuswera tichida kunyebera vanhu tichida kudai so. Hakuna munhu akazvarwa akabata kadhi rekunzi uyu ndiye auya kuzotungamirira nyika yeZimbabwe. Muri kupanzwa. Ndizvo zvakafanana nezvinhu zvakaitwa nevanhu vakuru vedu izvi zvana baba vedu vachiti hembuya nehanda vakati nyika inoi ichazosunungurwa ichazogara mwana wemunhu mutema kusvikira afa vakachengeta munhu asi haana kuzosvikira pakufa kwacho kureva kuti zvimwe zvinyaya zvinenge zvichingogadzirwa. Saka ngatiregedzei kuti uyu akambonakidza akamboita mbiri uyu ane zita rakaita sei ane chigaro chakaita sei akamboita zvipi. Yaive iri kodzero yavo yekuti vapondwa vachirohwa nesimbi vachida kupfurwa nepfuti nekuti zvaenderana nenguva yacho ndo vakanga vachirwira nyika. Haisi nyaya yekuti vanhu munoya naye muchichallenja panapa muchitichallenja kuti tiregedze kuningirina revolution tichiteera maleaders enyu. Ina handina leader.
yaive rikodzero yavo vachiwenga kuti vaende kunoita komanda kuhondo uko nekuti ndo vakanga vachiripo vasati vatizvara isusu. Asi haisi nyaya yekuti varambe vachingoya pamberi pedu isusu vachitaura vachingonzi ndiye munhu anofanirwa kuti aite leader, ndiye munhu anofanirwa kuti aite leader. Revolution yakanzi ivakwe nevanhu vari kutambudzika. We are the mass, we are the ones who are suffering. Izvozvi tikada kutarisa Chamisa wacho yeye wamuri kurwisanisa naChiwenga wacho wamuri kurwisanisa, iye ndiani ari kutambudzika kufanana nesu? Uyu ane pati, ane zvinhu zvake, ane chichi, akaita maopposition party izvizvi munomo, ndiani ari kurarama pakati pedu panapa? Kunze kwekutoti izvizvi tese tiri kurwira vanhu vazhinji tiri muexile, izvizvi tiri kuSouth Africa, asi tiri kurwira vanhu vari muZimbabwe, kureva kuti havana pressure yakafanana neyedu. You need to be very much careful kana muchiunza dzimwe nyaya dzamunenge muchiunza apa, nekuti dzinozogumbura vanhu. Tine magroups, tine machannels akawandisa ari kucomplaina pamusoro penyaya idzodzidzi dzekuti makatiunza murevolution asi tinoinzwa haipere kutaurwa mazita evanhu, handiti muri kupona. Izvozvi tinobatana sei zvekuti tinogona kuprotectana nekudzivirirana murevolution macho kana uyu aine pfungwa dzake uye ane pfungwa dzake? Mumwe ndo panotangira mweya wekuti tinozopedzera takungovengana ipapapa tichingozotushurana kana kuti mumwe munhu akanzwa kuti Traore ari kutsvagwa kana kuti Junior Bombshell ari kutsvagwa, wozongoona munhu wongonyarara ongoti hameno ndezvake mufana anonetsa. Saka zvinhu zvamuri kutiitira izvi zvazviti vake imimi wakomana imimi. Tora kuti titaure chokwadi, dzokai murevolution, ngatidzokai pakubatana, dzokai muvanhu zvakaita Comrade Bombshell runesu Geza, havana kudzoka muvanhu vaine chimuti kana zikadhi reZANU PF pamberi pedu isusu. Vakadzoka vari ivo vakazvimiririra, vakati itai revolution tikubatsirei, nekuti maopposition party munongopondwa achingohaijekwa achipiwa vamwe vanhu vakangofanana naShavangu. Kosaiko zvisiri kunyatsonzwisisika zvinhu izvozvi. Dzokai mundipindure tinyatsonzwanana ipapa, toda kuti tionesane nekuti tiri varume, ndo zvatakaunganidzirana pano. Izvi zvekuti mumwe akataura mumwe anobva ambotiza mumwe anobuda, hazvisiri izvo zvinotibatsira. Let's be men enough, vanhu vane maballs, tisangane panapa pane maballs edu, tichionesana. Nenondoda kuti ndifunde mune zvandataura izvozvi kana ndichinge ndapotsa. Musatishandisire mazita evanhu nekuti vanhu vari kugumbuka. Revolution haisi kukura, vanhu vari kutsamwa mumachannels nemese mumagurupu. Vari kutaura kuti mazita evatungamiri nekuti vamwe vanhu havachisina chakanaka chavari kutomboona pamusoro even Chamisa wacho iyeye kana even Chiwenga wacho iyeye. Saka ngatimbobvisa vanhu ivava nekuti hatisati tatombopa level rekuti titombosvika pakuti tagona kutoita even kana uprising yekuti ti-overthrowe regime iripo. Chinova ndicho chinangwa. Asi atotanga kutogadzira mastructures evanhu, zviri kufamba sei?